Gift ostalosiziva aiwa voti vakomana vari kufamba vachidzidza malessons vane experience yava kuziva kuti kana vachinge vakuzosvika muna 2028 vachazorakasha ende vachazobata vakomana vethe regime nematactics avo sei. Sambe namashoko atiri kuona kuti aiwa vana ostalosiziva vari kufamba kwese kwese vachiziva nekudzidza matactics ethe regime. Not about subscribe or like or turn on the bell icon. Tinoenda paendo pake we all know kuti advocate aiwa ostalosiziva vakanga variko aiwa paexercise mapose aiwa ekunamibia as an election observer anobuda nyora achiti adios Namibia. We exit Namibia after spending a few days observing the election that took place. We are grateful for the opportunity to learn from the experience of the Namibian people. We had the opportunity to meet leaders of the Progressive Front. It was good to learn how political parties organize themselves in preparation for elections and to take lessons back home. It is also important for us in the Social Democratic Front to consolidate the regional ground for democratic triumph. To us, regional solidarity is crucial, and the unity of the progressive forces in the region is paramount. Regional efforts are informed by our shared values and principles. We have gained valuable lessons and equally build opportunities for the alternative as led by President Chamisa. Progressive forces on the continent must come together. The oppressed worldwide must unite. We exit Namibia with a profound sense of responsibility and gratitude. Next stop, Ghana. Tomashoko anotaura achiti aiwa our next stop tinge tiri kughana tichiona kuti how are they exercising these pose. Atiri kuona vana ostalosiziva vari kufamba kwese kwese. Atiri kuona kuti they are now geared, vari kudrowa malessons, vari kutora aiwa manotes vachiona kuti mugore ra2028 vakomana the victory vachaihwina sei. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Itangomesection medu kudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.